Kaziwai zvakare vadiwa vateereri tokuchingamziya kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Pachirongwa chino kune watanga kutibata nhasi tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo ingapinduruke neumbowo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka nemiwo sunungukaiwo zvakare kutumira mibvunzo yenyu panhamba dzinogona kunge dziri kubuda iko zvino izvi pascreen kune vari kuteerera 0772918335 vanogona kunge vari pamawhatsapp groups vasingakwanisi kunge vari pascreen 0772918335. Regai tiverenge mubvunzo wabvunzwa neimwe hama watoda kuti tipindure muzuva ranhasi. Uri kutiwo kunhai pastor, sei Revelation 1:4 ichitaura nezve7 churches iye Mwari achiti ane chechi imwe chete panyika? Now zvandorotanga natotaura ndezvekuti ichokwadi kuti Mwari ane chechi imwe chete panyika. Mufananidzo wechechi ndo unoshandiswa paukama hwemurume nemukadzi, because panonzi ipo varume dai vakadzi venyu. Saka Kristu akada kereke. Saka Kristu ane kereke imwe chete, haana vakadzi vakawanda, haana barika. Haiti saka Kristu akada makereke, akada chechi imwe chete. Mukaenda ndotanga ndaverenga Ephesians 4:4 ndozodzoka kuna zvakazarwa yacho yatapiwa. Efeso chapter 4:4 inoti iyo, there is one body and one spirit, just as you were called in one hope of your calling. Saka sekuna vaEfeso chapter 5:25 Christ ane mukadzi mumwe chete. Panapa Paul ari kutaura zvakare Efeso chapter 4:4 there is one body. Kune muviri mumwe. Urikunzi muviri mumwe is the body of Christ, which is the church of Christ. There is only one body, there is only one church of Jesus Christ. But Revelation chapter 1 yataurwa panapa rakaiti verenge. Verse 4 iri kuti John to the 7 churches which are in Asia. Saka zvakuita sekunge machechi aya a7 futi. Isusu tambonzi kune chechi imwe chete. Now usandaverenga mavhesi andira kuverenga ndangobudisa pfungwa yekuti kana Mwari achiti my church ari kutaura that body, that single body which is known for teaching the same thing globally. Ndo iri kunzi my church. Okay? Saka inogona kunge iri munzvimbo dzakawanda, vanhu vanogona kunge vamwe 10 vachisangana kwaMurehwa, vamwe 10 vachisangana kuEgypt, vamwe 10 vachisangana kuSouth Africa. But kuri kunzi vanhu ivavo vese vasangana pamwe chete, hapana kana pa1 pavanopikisana, they are teaching the same thing as Christ left them with the doctrines. Ndo inonzi my church. Saka kana muchaverenga bhaibheri varara kuti church rinogona kuriwa a local body in a particular place or area. Tinozviona pakawanda kuna vaKorinde, the church in Corinth. Acts chapter 8 verse 1 inotaura the church in what? Regai ndiverenge panapa. Acts chapter 8 verse 1. Now Saul consenting to his death, at that time a great persecution arose against the church which was at Jerusalem, and they were all scattered through the regions of Judea, Samaria, except the apostles. Saka kwaitwa ne church yanga iri kuJerusalem. Okay? Koita church yanga iri kuCorinth, koita church yanga iri kuPhilippi, koita church yanga iri kuGalatia, koita church. Saka but vese ivo vaiti kana vasangana, they were believing the same thing, they would make one body, which is the church of Christ. Saka musavhiringwe nenzvimbo dzinowanikwa parts of the body of the church of Christ. Musavhiringwe nenzvimbo. Mukaenda iyoyo Acts chapter 9 verse 31, Romans chapter 16 verse 5, ndaungokupai mamwe verse acho. Romans 16 regai tiverenge because ndiri padhuze nayo. Romans 16 verse 5 inoti, likewise greet the church that is in their house. Kuna vamwe vaitonamatira mudzimba, but vainzi the church. They were part of that global body. Saka kwachinzi mhorosa kereke iri kumba kwako ndizvoka vanopindira kumba kwako. It's a church as long as they believe in the same doctrine yakasiwa naJesu Kristu. They are part of that one body. Mukaenda pana Ephesians now chapter 5 verse 24. Therefore, just as the church is subject to Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Ndio inambotaura. Saka hapasiri kutaurwa the church only at Corinth. Pakutaurwa the global church. Kuti yese yakadaro iri one inofanira kuteerera Kristu. Same nepana vaKorose chapter 1 verse 24. Now I rejoice in my sufferings for you and fill up in my flesh what is lacking in the afflictions of Christ for the sake of his body, which is the church. Saka muviri ndo umwe chete, but maparts awo anogona kuwanikwa munzvimbo dzakasiyana-siyana. Because vanhu havangasimuki kubva kupasi rose kunosangana kune one place, the whole world, every Sabbath vachinonamata Mwari. Saka muviri unozowanikwa maparts awo kuSouth Africa, kuZimbabwe, kuchinyi. Ndo zvaiitika mazuva ava naJohn. There was part of that body yanga iri kuEphesus. There was part which was in Smyrna. There was part which was in Philadelphia. There was part which was in Laodicea. There was part, it was one, one highway. That one was highway 1 yeku Asia Minor.
muguta ripi? KuEfesasi. Muguta ripi? kuLaodicea. Muguta ripi? kuSmyrna. Muguta ripi? kuPhiladelphia. Muguta ripi? Zvichienda zvakadaro. But they were one. It was one body yaiwanikwa maparts ayo mumaguta akasiyana siyana. So hongu kereke yaMwari ndeimwe chete, asi usazovhiringwe nekuti ndamboiona kuEgypt, ndazoiona zvekuSouth Africa, ndaiona kuZimbabwe. Hazviri kuti dzawanda, chinhu chimwe chete. But nekuda kuti vhangeri rinofanira kufamba kusvika kumarudzi ose nendudzi dzose, vanhu vanomita in different localities. Hazvichare kuti machechi aJesu Kristu awanda. Kana ukangoona imwe yakudzidzisa zvisiri izvo, haisi siri yaJesu Kristu. yaJesu Kristu inenge ichidzidzisa chinhu one, but ichiwanikwa pasi rose tenderere, because it is God's intent that the gospel, the true gospel, must reach everyone in this world. Lero tabatsirika naMwari atikomborera, atibatsire. Amen.